Good news kuna madzibaba veshanduko. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndichikupai ma-updates sekukupai ma-updates kwandaingoita kubva madzibaba veshanduko vachisungwa vachienda kumatare edzimhosva. Handina pandakajamba kukupai update zvisinei nekuoma kwakange kwakaita nyaya yamadzibaba veshanduko kana kuti zvisinei nemufambisirwo waitwa nyaya yamadzibaba veshanduko. Ndaiona zvakakodzera kuti ndirambe ndichikupai ma-updates pamusoro penyaya iyoyo kuti munge munogara muchiziva zviri kuitwa comrade venyu. Asi muzova ranhasi ndauya ne-good news kekutanga kubva zvasungwa madzibaba veshanduko. Muzova ranhasi madzibaba veshanduko vadzokera kumatare edzimhosva semuyendere wavaita mazuva ese. Madzibaba veshanduko vaonekwa vasina mhosva yavakapara kumatare edzimhosva, zvichireva izvo kuti kubva muzuva ranhasi madzibaba veshanduko havachazi musungwa. Vakange vasungwa vasina mhosva yavakapara ende vainyimwa zvekare nguva yekubhadhara mari yechibatiso. Madzibaba veshanduko vakasungwa musi wa20 October 2025 mazuva ZANU-PF ichiita konferensi yekwamutare. Mhosva yakasungirwa madzibaba veshanduko vakapomerwa mhosva yekunze vakaenda kudemonstration yakarongwa navageza zviri kunze kwemutemo. Madzibaba veshanduko vachinzi vakazoonekwa zvekare vachifamba vachikanda maflyers vachinamirira maposters zvichinzi madzibaba veshanduko vaikurudzira macitizens enyika yeZimbabwe kuti vaite zvemhirizhonga munyika yedu yeZimbabwe. Ndo mhosva yaipomedzerwa madzibaba veshanduko. Asi muzuva ranhasi matare edzimhosva azoona kuti madzibaba veshanduko havana kana mhaka yavakapara, kureva kuti madzibaba veshanduko kutaura kuno havachazi musungwa. Ndo dzimwe dzenyaya dzetinogara tichitaura munyika yedu yeZimbabwe kuti ZANU-PF inotya vanhu vanoteerwa nevanhu kana kuti inotya vanhu vanoteererwa nevanhu. Chayakangwarira kusunga vanhu vanoteererwa nevanhu. Kana yapedza kusunga vanhu ivavo yomhanya kunotyora mitemo yenyika vachichinja mitemo yenyika because inenge yashandisa vanhu vanoteererwa nevanhu seexample kuti mamwe macitizens enyika yeZimbabwe vatange kutya kuti nhingi akasungwa akavharirwa. Tikada kutarisa vanhu vakaita sana Tendai Biti zvekare takaona vachisungwa vachipomedzerwa mhosva dzisina kana nemusoro, asi ana Tendai Biti havana kuzosvika zvavo mukuvharirwa. Vakangonzi ngavabhadhare mari yechibatiso, mari yebail out, vakapiwa condition zvekare yekuti havafaniri kutaura zvine chekuita nematongerwo enyika, havafanire zvekare kunoungana panoungana vanhu. Chiri chinangwa chekuda kunyararidza vanhu vanoteererwa nevanhu kana kuti chiri chinangwa chekuda kuti ivo vaite zvinhu zvavo zvekuchinja bumbiro remutemo zviri kunze kwemutemo, vasina vanhu vanenge vachivapikisa, vasina vanhu vanenge vachivavhiringidza. Kana vapedza zvinhu zvavo zvavanenge vachiita vachiisa zvekare zvimutemo zvekuzvidhifenda, ndo pavanozotanga zvekare kuclear vanhu vese vachibudisa mujeri, vachibudisa zvekare vanhu vavanenge vakasunga vachivaudza kuti hamuna mhosva. Tobva tatarisa period inenge yagara vanhu vanenge vasungwa ivavo, tinoona zvekare kuti hurumende yedu yeZimbabwe iri pakumbunyikidza vanhu. Ndo zvayakangwarira. Tikada kutarisa tinoona zvekare kuti vaJob Scala vakatombosungwa vakagara nguva yakareba vari muchizarira. Pakangopera ma-elections takaona vaJob Scala zvekare vachinzi havana mhosva, zvisinei nemhosva dzacho muwandire wadzakange dzakaita. Takaona kuti havana kana mhosva imwe chete yakavabata. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitwa zvekare neZANU-PF ichisunga vanhu ichichinja bumbiro remutemo vachimhanyisana nenyaya ye2030. Kana vapedza sezvavaita kupasisa chinhu chavo, vapedza kugadzira chinhu chavo vachichidhifenda kuti hapasisina munhu anokwanisa kuchipikisa, ndo pavanenge vave kuclear vanhu vachibuditsa vanhu vavanenge vasunga vasina mhaka. Ameno kuti muri yeZimbabwe munotiwo kudi nezvinhu zvinenge zvichiitwa nehurumende yenyu, hurumende yavamunanga.